still warm when we took it from our houses as our food for the journey on the day we set out to come to you. But now behold, it is dry and crumpled. These wineskins were new when we filled them, and behold, they have burst. And these garments and sandals of ours are worn out from the long journey." So the men took some of their provisions, but did not ask counsel from the Lord. And Joshua made a peace treaty and a covenant with them to let them live, and the leaders of the congregation swore to them. At the end of 3 days, after they made a covenant with them, they heard that they were their neighbors and that they lived among them. And the people of Israel said, people of Israel set out and reached their cities on the third day. Now their cities were Gibeon, Kephirah, Beeroth, Kiriath Jearim. But the people of Israel did not attack them, because the leaders of the congregation had sworn to them by the Lord, the God of Israel. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Nyaya ndabata panapa ndevana veIsraeri vachitora the promised land, but rudzi rwandinakidza kwazvo ndibate nyaya iyi, rudzi rwevanhu vanonzi maGibeonites. VaGibeon vakanzwa program yaMwari concerning the people of Israel, kuti vanhu vaMwari vakabva kuEgypt, they are taking over nzvimbo inonzi promised land kana kuti Canaan, vakaipiwa naMwari wavo. Whether muchada kuvarwisa or not, but they are already been given by God. Ndokubva maelders kana kuti vakuru vemaGibeon ndokubva vaita pfungwa yakanaka yada tibatsira nemanhare anhasi. Vaziva pfungwa yaMwari concerning the people of Israel, kuti vapiwa this land, kusanganisira nepatakagara isu maGibeon, papiwa vana veIsraeri, todii? Ndokubva vacheka record yethe move of God with the people of Israel, ndokuona kuti pese pavasvika, Jericho vatora, pese pavasvika, they are taking over. Saka zvinoita here, varume, kuti timborwa nemovement yaMwari nevanhu ava? Maelders ndokubva agara pasi akati, "No, what we need to do is to surrender to the move of God." Oh, yes. Zvinhu izvi ndezvaMwari, vakapiwa naMwari. Whether takawanda kuvadarika, but now ndeyekuti vakapiwa nzvimbo ino naMwari wavo. And record iripo yekuti kwese kwavabva, they are taking over. Saka hama, todii nerudzi ruri kufamba naMwari? Zvanzaya, ngatigarei pasi tironge a plan. Oh, yes. Plan yekutanga ndeyekuti ngatibvumei, ngatisurrenderei to the move of God. Handei tinozvideredza. Let's go and humble ourselves before Joshua and the people of Israel. Oh, yes. So number one key yandichataura nezvayo is humility. Vaona kuti chiitiko chiri kuitika ichi, no matter we can try to fight, but these people are anointed and appointed by God to take over. What we need to do, hatifanirwe kurwa nezvinhu zvaMwari. Preach it. Chatingaite, handei tonosurrender. Ndokubva vasarudza varume, ndokubva vatora chingwa changa chine chakaora chine mamolds, ndokubva vatora shangu, bhutsu dzakabvaruka bvaruka so, ndokubva vatora mawine skins, mikombe yachengeterwa mawaini yakabvaruka, ndokubva vati, "Chiendai nezvinhu izvi. Kana manosvika kuna Joshua," these people were living close, but chaita kuti vatakure zvinhu zvakasakara kudaro, vari kuda kuisa meseji yekuti tabva kure. Saka patasimuka tichibva kwedu, tatakurawo chingwa chichiri kudziya, but izvi iko zvino zvaa chichaita chaora. Tabva tine bhutsu nyowani, but izvezvi dzabvaruka. Mikombe yatatakura yewaini yanga yakatonaka, waini iri itsva, but tarisai zvaita mikombe yakabvaruka. Saka vakatakura zvinhu izvi seevidence yekuti vabva kure. Preach, Baba. Ndokunosangana naJoshua necongregation yeIsrael, ndokupresenta evidence yekuti kure ndokwabviwa. Joshua nevamwe havana kutarisa distance nezvimwe, vakangotarisa umbowo hwapresentwa. Ndobva vati, "Taakuita a covenant, sungano yekuti imi haticharwa nemi sezvo mada kusurrender kwatiri." Bhaibheri rabuda pachena kuti vakuru vekwaIsraeri havana kumboconsulta Jehovha concerning this matter. Vakangoti, "Regai, nokuti pane evidence iripo." Regai tichingowirirana nevanhu ava. Tsika yaivako kwaIsraeri, pese pane nyaya, vakuru vaifanirwa kupfugama, votsvaka Mwari, vonzwa kuti zvinofamba sei, toita here sungano. But on this matter, Bible rati they did not consult the Lord. Ndokubva vangoita a covenant, sungano yavakaita nevarume ava. After 3 days ndokubva vadiscover kuti these people vatinyepera, vabva pedyo. But isiri kuzorivheseka pano manje inhau yekuti taita sungano in the name of the Lord, Fambai, Baba. saka hatigone kuparadza vanhu ava. Vangadaro vatinyepera, yes, but nokuti takaisa zita raMwari, chidhindo chinosimbisa kuti naMwari waIsraeri we are not going to attack you. So maGibeonites ndo rumwe rworudzi rwakagona kuva neland munzvimbo yavasina kupiwa, nokuti vasurrender kupfungwa yaMwari kune vanhu vakapiwa. Aya. MaGibeonites rudzi raifanirwa kunge rwakatorerwa nzvimbo, but rwakashanda nechinhu chinonzi humility, kuzvideredza, kuti we need to surrender to the move of God. Varume, handei. Kana tasvika kuvanhu, hatipresente zvinhu, but ndoda kuti ndibate pamusoro peevidence yavakauya nayo, nokuti evidence iyoyo ndo yakasaka vanhu vaMwari varegere kutsvaka Mwari. Vangoona kuti chingwa chiripo, waini iripo, shangu dziripo, ndobva vangoita sungano. Preach, Baba. Ndofunga tisati taenda kure, rega ndingokasika kungoti Reverend. Yes. Reverend, Baba. Yes. Bhaibheri rangu rinobudisira pachena kuti Jesus is the bread of life. So neimwe nguva akabedura chingwa akati, "Muviri wangu." Ndobva abata mukombe wewaini akati, "Iyi ndiyo waini yesungano itsva." So varume ava vauya vakatakura waini nechingwa. Bhutsu dzavo dzakabvaruka. Bhuku raEphesians chapter 6 rinoti, "And put on the sandals of the gospel," or the sandals of the good news. Zvoreva kuti varume ava vauya negood news dzine chekuita nethe body of Christ, kana kuti sungano ine chekuita naJesu. So pavauya kuna Joshua now, vauya nezvinhu kwete zvitsva, but zvakasaka. Jesu ndiye chingwa, kwete kwete chakauraya, but vanhu ava vati toda kumbotakura chakashata manje. Totaura kuti tabva kure, tarisai zvakaita chingwa chedu. Zvoreva kuti chakaita kuti vanhu vawane bhutsu dzakabvaruka, munguva yese yavanga vakagara vakapfeka bhutsu dzichibvaruka dzichidii, havanonge vaziva kuti Mwari wedu uri kuda kuti yambutsa nezvinhu zvisina basa. All right. Take us deeper, Baba. Chingwa chakaora chinoraswa, but apa chingwa chakaora chakarasisa kuparadzwa, vakararama. Bhutsu dzakabvaruka ungatoda nyowani, but Mwari akafunga kuitira vaGibhiyoni favour, ndobva vashanda nezvinhu zvinonge fanirwe zvichiraswa. Indava vasina kushanda nechingwa chiri fresh? Nokuti ukazvitarisa, vaIsraeri ndo vanhu vaMwari bedzi. Mwari ndeMwari waIsraeri. VaGibhiyoni rumwewo rudzi harunawo Mwari, but pavaziva nhau yaJesu, kuti nhau yaJesu, isu maGentiles hatimuwana ari fresh, tinotomuwana atoroverwa, ropa rake asakadzwa, aparadzwa, ndoratinopinda. Amena, hauripotsa. Fambai, Baba. Fambai, Baba. Tiriko. Unochinzwa. Take us deeper. Isu kuti tive nesungano naMwari yakaitwa paCalvary, chingwa chinonzi Jesu, muviri wake wanga waparadzwa, wachekwa chekwa. So saka tiri nemavanga ake takaporeswa. Ropa rake rikatipawo kuponeswa. Saka Jesu ari pamuchinjikwa haasisiri fresh, arohwa rohwa, akuwadzwa, but mukukuvara kwake rumwe rudzi manje runonzi maGentiles, ropa rinokwana kuti rive nesungano naMwari. Saka varume ava pavatora chingwa chakaora, vari kuti kana Jesu achiri panyika anoti, "Ndakaita makwai ekwaIsraeri bedzi akarasika." Kuti isu tiqualifye, ndokunge aiswa pamuchinjikwa nawo, nokuti kana achiri kufamba, paaifamba kana kunotonhana kusvika kana mucheguta haana kuenda, nokuti anga akainda vekwaIsraeri. But aenda pamuchinjikwa asisiri fresh, chingwa chaora, bhutsu dzabvaruka, mukombe womawineskins abvaruka. Ndopakava neevidence yekuti hatichada kutsvaka Mwari, nokuti Mwari wacho ndiye anototitsvaka neevidence iyoyi. Oh, yes. So vakuru vekwaIsraeri havana kuti ngatitsvagei Mwari, nokuti zvavapiwa ishadow picture yekuti Mwari wacho ndiye ari kutotsvagawo vanhu. Oh, yes. Take us deeper, Baba. Aiwa, ndisandatanga. Regular, regularly. Eh, eh, eh. Ndokuzvinzwa. Eh, Chingwa kana chakaora hachina basa, but musi uyu chakawana basa. Vanhu vakaenda nechiu kuti mukuru, kwatabva kure, evidence ndiyo iyi. Kune kuti marudzi ese ari kure naMwari ari kungoda evidence yaJesu akaroverwa pamuchinjikwa. Oh, yes. So vanhu avafamba neevidence yeNew Testament. That's why can I go a little bit further? Yes, go deeper. Joshua chapter 10, maGibeonites vakatanga kurwiswa nemamarudzi. Oh, yes. Ndokubva vatuma shoko kuna Joshua kuti tikurwiswa, but takaita sungano nemi, uyai mutirwire. Joshua waenda ndokubva atora kukunda kwese, but hondo ndokubva yarebesa. Vanhu vari pakati pekurwa, Joshua ndokubva anamata kuti, "Mwari, zuva ngarimbomira, toda tawina hondo ipanapa." Oh, yes. Munamato waJoshua, according to Genesis, hauqualify kupindurwa zvakanaka nechikonzero chekuti munhu akapiwa dominion on earth, sun is another planet. Saka Joshua akanamata kuti, "Zuva mira." Mwari muranda weshoko rake, kwete wemashoko evanhu. Oh, yes. Mwari havagoni kumisa zuva kana munhu akanzi unotonga ikoko, kwete kumwe. Oh, yes. Vachakandishamisa, Bhaibheri rinongobudawo pachena kuti musi uyu harina kufamba. Oh, yes. Indava munamato waJoshua uri effective, yeti tikanzvera script, munhu akapiwa dominion on earth and sun is another planet. Oh, yes. Mwari vaifanira kungoti wawakuenda out of bounds, iwe munamato wako une chekuita neearth, but Bhaibheri rinoti Mwari ndokubva varespond Oh, yes. kumunamato kuti zuva harichatomboita any movement panini ndipapo. Bye-bye, Baba. Indava munamato waJoshua kana akurwira vaGibhiyoni, Mwari achiunzwa, nokuti nhau yevaGibhiyoni haisi yaJesu ari fresh, nokuti vapresenta the body of Christ, vapresenta muviri washe, but vapresenta zvakaora zviri pacross, kureva kuti Jesu wacho paanga ari pacross, chingwa chatemwa temwa, zuva ndobva rakamirawo kupenya. Oh, yes. Somebody Somebody. Oh, yeah. Munamato wake une chekuita naKristu ari pamuchinjikwa, kuti ina handikwanisai kuimisa, but the Son of God anova chingwa chakauyiwa nemaGibhiyoni, nokuti maGibhiyoni vari kurepresenta Kristu ari pacross. Oh, yes. Saka Joshua apinda muNew Testament akati, "Ndaenda pamuchinjikwa, ndikaiona nhau iyi, kuti kana the Son of Man apacross, iro zuva ndoparinoziva kuti pane mukuru aripo." Oh, yes. Harirambi richiita zvarinoita. Oh, yes. So munamato waJoshua une chekuita naKristu. Hallelujah. Nokuti kana ari Joshua chete, munhu akapiwa dominion on earth Oh, yes. and the sun is another planet. Oh, yes. But Jesu, the Son of Man, paakaenda pacross, zuva ndoparakati, "Aiwa, tichadaro," ndokubva ragomira. Tikuda mashure mushana. VaGibhiyoni nderumwe rudzi risina kumbofamba rwendo kubva kuEgypt kuti vazotora Kenani. Vanhu vakawanikwa imomo, ende vari patype yevanhu vanofanirwa kutorerwa. Ndiprofite upenyu hwemumwe munhu. Zvako asi kuzotorwa nezita raJesu. Kana kune mhepo inobvuta mishato yako, haibvutwa. Kana kune mhepo inobvuta mari yako, haisi kuzobvutwa, nokuti wakaita sungano naMwari wepasika. Oh, yes. Wakaita sungano naMwari waJoshua. I receive. VaIsraeri vakaita sungano nevaGibhiyoni. VaGibhiyoni havana kutorerwa land, kwete nekuti they were good fighters. Humility is another way to fight. Oh, yes. Vakazvideredza, vakati, "We cannot fight the move of God." Thank you, Baba. Thank you. Your pass. Ava vapiwa naMwari wavo. Munoziva kune vanhu vakapiwa zvimwe zvinhu naMwari wavo, zvokuti whether you like it or not, vakatopiwa. Kana ukada kuvafaita, maresults unongokundwa, nokuti vakangozvipiwa naMwari wavo. So the best way is not to fight against the move of God, but to surrender to the move of God, nokuti when you surrender, you also possess. Thank you. VaGibhiyoni, land havana kuipiwa naMwari, but vakaipiwa newisdom. Pane njere dzavakaita kuti, ah, nepatigere panapa, vanhu vatopiwa, they are coming to take over. What we need to do is to surrender. Humility ine nyaya, nokuti varume ava vaigona kufunga kuti, "Let us fight them, maybe tinobudirira." But kuna akanzvera kuti fighting the move of God, maresults are guaranteed, you cannot win. Ungasafarira zvako kuti vakapihwa iland, but nokuti vakapiwa naMwari wavo, no matter you try to fight them, it's already done. Saka chiri kudiwa kuti iwo uve neland hakusi kufighta for land, is to surrender to them who are already given. Saka ndobva vaita a covenant, sungano. But zvinhu zvavashandisa manje ndo zvatichallenge. Chingwa chakaora hachidyiki, but chinoshanda. Kuda kuti vanhu havanga vari chingwa chavo, but ndokubva changomuka chakaora mumwe musi. Vanhu havanga vane bhutsu dzavo dzakanaka, dzikasakara. Havana kuziva kuti Mwari une imwe pfungwa pamusoro pezvinhu zviri kuparara izvi. Usati atimes yekuti you are complaining pane zvinhu zviri kuparara, but uri kutadza kuona kuti ndo imwe evidence yekuti ndizoregerawo kuparara, nokuti bhutsu dzikabvaruka, inini handisi kuzobvarurwa nepfumo, nokuti hondo iri kuuya inobvarura munhu, kwete bhutsu. Saka bhutsu dzangu kana dzikatosakara, I will always praise God, nokuti Mwari une chirevo pazvinhu zviri kuparara. Tinoti pane nguva yekuti unoshaya kuti, but Mwari ndinai, vatinda zvinhu zviri kukudai. So ievidence yako, nokuti pane zvaunofanirwa kuwana. Kana wane evidence yezvinhu zvakaora, zvakasakara, ndaona wararama. Hallelujah. Revival. Dambudziko ndo ravakupa as evidence to take over: kuora kwechingwa, kusakara kwemawine skins, bhutsu dzakasakara nehembe dzakabvaruka. Ndo zvavakasvika nazvo pamberi paJoshua. Joshua akati, "Shuwa, vanhu havabva kure." But vangani vangasekerere kana kuti vangafare kupfeka hembe yakabvaruka? Vangani vangaone use, basa rebhutsu dzakabvaruka? But unoziva here kuti pane imwe disadvantage iri disadvantage now, but itori advantage in the future? Dambudziko nderekuti hausi kuziva the move of God concerning your life. Saka Mwari pane pamwe pavanotendera chingwa kuti mbora. Kana ndiri chingwa, ndiri kutaura source of income. Sometimes is your bread. Handi munhu anonzi bread winner, kureva kuti uri kuwina mari ka? Kureva kuti kune zvimwe zvinhu izvezvi zvauri supposed to win, uri kuita loss. Wanamatirwa, wadii, but uri kushaya the reason behind it. Ko kuti ndabhutsu dziri kungosakara, so handine mari yekutenga dzimwe. Mwari unoti, "Just hold on." Better bhutsu iparare pane kuti iwe uzoparara. Thank you. Nokuti kuparara kwebhutsu iyoyi, ndaona wazogara muland yausina kubvira washandira. Kuda kuti Mwari varikuda kushanda nezvinhu zvisina basa kuti uwane basa. Vanhu vanoda kushanda nezvinhu zvawakazvidzika kuti vakusimudzire. So there are times ekuti chingwa pachiri kuora, uchishayiwa chekudya, isign yekuti uchazodya. Ai, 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 ai. Aiwa. Chingwa pachiri kuora, uchishayiwa chekudya, zvinongoreva kuti zviri kuitika kuti uzodya. Oh, yes. Nokuti chikangova fresh, ukadya. Joshua ari kuuya, haadi zvimwe zvakawanda, ari kungoda kuona the evidence, and evidence inomubata inotaura kuti mabva kure ine chekuita nekuora kwechingwa chenyu. Ruth chapter 4, mukadzi anonzi Ruth wafamba rwendo achiteera Naomi, ndokubva auya muBhethlehemu. Pane murume aifanirwa kumuroora, ndokubva audzwa kunzi, "Ukatorora uyu, wobva watotora munda, wobva wamuroora kuti to perpetuate the name of the dead, kuti hama yedu yakafa zita ripfuurire mberi." Uyu paakanzwa kuti unotora land yaElimeleki, wotora futi nemunhu, ndokubva ati, "No, handidi kukanganisira nhaka yangu, my inheritance." Why? Ane record yekuti munhu yakamuroorwa for 10 years anobvira aita mwana. Ichocho chinhu ichocho hachigamuchirike. For 10 years hapana mwana. But chaasiri kuziva ndechekuti pari kushayikwa mwana for 10 years iadvantage, nekuti kana wazosvika kuBethlehem ucharambirwa nyaya iyoyo kuti uroorwe naBoazi. Nokuti dai mukadzi asina record iyoyo, the kinsman redeemer wandisina kunzwa zita rake anga ari ahead of Boas ndiye akati, "Aiwa, ndikatora munhu ndinokanganisira nhaka yangu." Why? Nokuti ndinomuziva, haana kubvira aita mwana for 10 years. Pa 10 years ipapo ainzwirwa tsitsi, vanhu vainamata naye vachichema naye, vasingazive kuti kusakara kwezvimwe zvinhu iadvantage mangwana. So havana kunge vaziva kuti iyoyo ichakurambisa, ende kana yakurambisa ichakudisa naBhoazi chaivo. Zvisina basa ngazvikurambe, udiwe nezvine basa. I receive. Thank you, Rev. Rev Baba. Ipapa ndinoona nyasha dzinondishamisa pakudai so. Oh yes. Kana iyeyi mukadzi akarambirwa yekuti haana kubvira aita mwana for 10 years, ndo yamurambisa, ndokubva arambwa nemurume anga ari kinsman redeemer head of Boaz. Boaz ndokubva ati, "Iwo kana waramba, ini ndichatora." Boaz, ndine pfungwa yekuti ari kunyatsoziva kuti zviri kurambirwa munhu ndezvizvi, but ari kuti, "Iwo ukaramba, ndotora." Go deeper, Papa. Boaz anenge ari kuziva setup yacho, nokuti aifanirwa kuti, "Iwe imbonditipa, unomborambira dziko, ndingazongouyira." But ari kutoziva kuti iri kurambirwa munhu uyu inyaya yenhaka, nokuti akavhurwa for 10 years, saka anobvira aita mwana. Saka ukatomutora zvaparara. Saka uyu paari kuramba, Boaz ari kuti, "Iwe uchitoramba, then I will take off." Beware yekudiwa nezvinhu zvisirizvo. Padzokererei, baba. Padzokererei, baba. Mwari ngaakurwire urigere kudiwa pausingafanirwi kudiwa. Pane pamwe pakuti satani akakwataka, unodiwa nemunhu asiri. Iko kudiwa kwakanaka, panguva rinongodiwa neasiri manje. Boaz akamirira. Vamwe tsano ngavakujamuke. Mwari ngaagadzire zvikonzero zvinorambisa, kuitira kuti pave nechikonzero chekusangana. I receive. Rev, Rev. Baba, baba. Kana kabhizinesi aka kasina pundutso, ngakarambe, nokuti kakatobvuma unoswera uchiita zvinhu zvine mari shoma. Ngakarambe kuti zvako zvinyatsoita. Baba, baba. Ndondofunga ndo yakanetsa Mary ane pamiri paJesu. Akatakura Jesu, akashaya pekuberekera Jesu kuBhetherehema. Iye akatakura Jesu. Jesu ndochingwa. Bhetherehema zvinoreva kuti house of bread. Yes, baba. Ane chingwa ndiye ari kushaya pekuisa chingwa muimba yechingwa. Ai. Tidzokererei, baba. Take us back. Go deeper. Marumu ese azara, but purogiramu iri kuitwa naMwari inotozikanwa nzi Herodhuka nehasha anoda kuteera achiuraya vana vese, ende kwaachawanira vana mudzimba dzinoberekerwa vana. Saka iwewe urambirwa kuti chako chirarame. Oh yes. Oh yes. Shoko kana richiti all things work out together for good, panoti all panoreva kuti zvese, whether negative or positive. Oh, yes. Saka our challenge now ndeyekuti zvikava negative, todzokera futi kuprayer. Help us, men of God. Chingwa chikangoora, ndiri kuda chiri fresh. Bhutsi ikabvaruka, ndakuda imwe nyowani. Gamba Mwari vane imwe program yekuti kusimuka kwako, kubvaruka kwebhutsi iyoyo, Oh yes. kusimuka kwako kuti uwane land munzvimbo ino, panotoda chingwa chako kana chaora. Oh yes. Handizive zviri kuora, but I've come to prophesy, I receive. you are going to possess land in Canaan. I receive. Bhutsu dzakabvaruka kudaro, I receive. ndaona wapinda mune imwe level, I ndaona receive. imwe favor muupenyu hwako. I receive. Ushaya kuti wasimuka sei. Hey. Zvati chingwa chakaora hachidhererwe, I receive. bhutsu yakabvaruka haidhererwe, Oh yes. nokuti kudenga kuna Mwari unoshanda nezvakazvidzika kuti munhu aendeswe pane chimwe chinhanho. Yeah. Sit down, vanimboparidza vanhu. Revelation to remember on September to remember. Bye bye, Rev Rev. Mamwe marudzi ese aifight against Israel. Mwari ndokubva anzwira tsitsi vaGibhiyoni, ndokubva avapa wisdom to surrender to the move of God. Maelders ndokubva apiwa njere, pfungwa dzekuti pano pakutodiwa zvisina basa kuti upenyu hwenyu huendeke. Wakaipa dai akaziva kuti Jesu akangova nemavanga vanhu vanopora, ainisiya akadaro. But manje ndo skill yaMwari manje. Kuti Jesu, inzwa, unonzwa here kuti Jesu nekuporesa kwese kwaanoita, iye ane chinhu wani chisingapori paari. Saka tichiti nemavanga ake anawo. Oh yes. Because Oh yes. anoshanda. Tiri kupisa baba. Tidzokorerei. Iye akatombopora tatorwara. Nokuti tinofanira kuporeswa nemavanga ake. Oh yeah. Saka iye anoramba aine machingwa chacho chinenge chakabvaruka so. Oh yes. But chichishanda. Yes. Akangopora tatonyura. Oh yes. That's why nemwingi waThomas akati ndoda kuona mavanga, nekuti Isaiah akandiudza kuti anenge aine mavanga, type yake haipore. Oh yes. Why? Nokuti inoporesa. Baba. Revu wemarevu ndimi. Fambai baba. Pane kamwe kaproblem so kanenge kasiri kupera, gamba kane nyaya dzakari kugadzirisa. Oh yes. Pane imwe bhutsi yakabvaruka so, but Mwari vari kuziva kuti ukapfeka stiletto yakanaka uchatorwa nemunhu asiri. Vakurambire bhutsi wozotorwa, ayayayaya, uchasangana naye. A revelation to remember. From September to remember. Revai baba. Ukangopfeka bhutsi yakanaka chete uchaonekwa nemunhu asiri. Yes. Saka unokuramba uchiisonesa. Mwari vaziva ndiri kutosona future, iwe uchisonesa bhutsi. Vaitoziva kuti ndiri kutosona marriage, iwe uchisonesa bhutsi. Chingwa chakaora kudaro, Mwari vari kuziva kuti uchadya pamberi apa. Oh yes baba. Asaka pane time yekuti unogona kusanzwisisa Mwari, but indaa zvangu zvichidai so. Ko indaa chedu chingwa chichingoora so. Unomboziva kuti nemaorero akaita economy iyoyi kune vanhu vasimuka. Sure baba. Baba, zvikaora vamwe vanhu vanoitirwa fresh. Aizve. Unoziva munhu anoita gardening akada kuti mavheji ave fresh anoisa manyowa. Manyowa zvinhu zvakaora. But waisa zvakaora muriwo unoita fresh. Kuda kuti baba kune imwe type yevanhu yekutoti maorero azviri kutoita iwaya ndo mafresh acho. My father, my Wandirwa nyasha semaGibeonites I receive. kuti nyangwe simba usina, Oh yes. but you can possess the land. I receive. Kungwara usina, imba uchavaka. I receive. Kuchenjera usina, nyasha dzinokuwana zvakadaro. I receive. Revu Evidence yezvakabvaruka izvi, pane basa roda kuitwa nebhutsu dzakabvaruka. Mwari ndirangarirei. Mwari gamba iyo ibhutsu iri kubvaruka iyi ine program. Iwaya mavanga ari kuiswa pana Jesu aya ari kudhila neproblem ine vanhu kumashure. Dai vakadai Satani akaziva kuti mavanga iwaya akunopora munhu, aimusiya akadaro. But iwo pavari kurova vari kurapa vanhu. Fambai baba. Chechi ndinzwa, Mwari ngaakuwanire nyasha semuGibhiyoni. Unoziva kuti simba rekurwa handina, but sungano naKristu ndinayo. Oh yes. Ndichasaina pasa apa sungano yangu. Zvanzi hondo payakasimuka against the Gibeonites, Oh yes. chavakaita havana kutanga nekurwa, vakarangarira sungano kuti tine mamonya edu atakawirirana nawo. Ndoda kuti uremembe sungano yakaitwa naMwari pamuchinjikwa concerning your life. Une Hallelujah. monya yako yawakaita sungano nayo. Oh yes. VaGibhiyoni havamhanyire kunorwa nevanhu, vakangodenwa unomhanya notaura kuti mukoma Joshua, zivai kuti takasaina vhesi wenyu ari kurohwa uko. Ivo havaite zvemamiracles, mamiracles aya zvinongoitwa nevaIsraeri. Saka totoziva kuti tikangoshaidza Joshua, Joshua paakati zuva imbomira turove vanhu vedu. Powerful. Unoziva favor yekutaura kuti zuva imbomira. Bhaibheri rangu rinobuda pachena kuti hanzi for the whole day zuva rakamira. Nguva yacho ikakalkulate yakamira kwezuva rese. Kurati vakaita 2 days, 2 in 1. Kana yanga iri 3 o'clock, yairamba iri 3 o'clock kusvika mangwana. Fambai baba. Tiri kukunzwai baba. Time ndosaka ndine problem nedzimwe hama dzangu ka. Cha Saturday ndo seventh day, rimwe day rakarohwa. Harisiriro, iri day rakarohwa. Ayayayayaya. Andinotenda kuti Bhaibheri nderechokwadi. Verenga kazvanzi nguva zuva parakamira rakaitora almost the whole day. Saka Saturday iSaturday here? Powerful baba. Fambai nesu, fambai nesu. Aizvo. Fambai nesu redu. Izve karenda imbomira izvi. Unotikuvadza nemaSaturday ako. Ko shoko raMwari nderezvokwadi. Apa zvotoreva kuti mazuva akadzokera kumashure. Hazvina kufamba. Saka Saturday haisisiri Saturday. Oh yes. Saka achinzi anonamatwa mumweya nemuzvokwadi kwete muzuva. Ah! Nokuti kumazuva tinokudzwa naJoshua. Help us, man of God. Help us, Papa. Varume havana kuziva kuti kuora kuri kuita chingwa ichi ibreakthrough yemumwe munhu. Havana kuziva kuti mikombe yewaini pairi kungobvaruka bvaruka so ievidence yekubudirira kwemumwe munhu. Oh yes. There are times yekuti Mwari vane Mwari waDaniel paakamurwira chaakatanga kuita Mwari wacho akamurega achikandwa mugomba. Oh yes. Oh yes. Take us Why? deep. Nekuti program yaMwari ndeyekuti Daniel akabuda vamwe vopindawo. Okay. Okay. Sa unongozva kuti Mwari pamwe pacho akamurasisa vanhu vamwe vamwe vanhu so. Anongotanga newe achitoziva kuti haurohwe zvako imbopinda. Yes. Dakurova rimwe timu riri kuukanda. Aya. Aisha, Aisha. Don't worry mugomba rauri. Oh yes. Yaona machinjana manje manje. Aya. Pane kurwirwa kwauri kuitwa naJehovha. Oh yeah. Nekuti neshumba chaidzo dziri kusaidi kwako. Help us, man of God. Kwaiva neimwe nzira iri nani kuti vanhu vaende kuKenani inoavoida Red Sea. But Mwari ndokubva avanangisa nepaRed Sea. Achitozwa kuti patichaita munana wekutsemura Red Sea. Kune vamwe vanoda kungopinda mumunana isiri yavo. All right. Hausi kutomboziva kuti avhura gungwa rinovharwa nguvai kungopinda chete. Ngavavharirwe imomo, ngavavharirwe. Ngavavharirwe imomo. Vaijipita ngavavharirwe imomo. Zvekumusha kwenyu ngazvivharwe nemunana waJehovha. Oh yes. Zvekumusha kwenyu ngazvivharirwe imomo. Yes. Nokuti pakavhurwa naMwari wako kwete wavo. Yes. Fambai baba. Zvanzi chingwa ichi kuora kudai kwabviwa kure. Bhutsu dzakabvaruka zvikanzi mukaona zvinhu zvakabvaruka chingwa chakaora hapana nidi kumboenda kuprayer kuti tibvunze Mwari kuti kudii papa. Hona izvi vanhu vabva kura. Then ndokubva vazodiscover after 3 days kuti aiwa vanhu ndeve padhuze. VaGibhiyoni vane tsika inenge yaThomas. All right. Jesu achimuka muguva unoenda kuna Thomas anodhauta womuti bata. Ida kuzoti unochibata nokuti unotenda kai. Apa ndokukuvadza. Tikuwadze Ida baba. ndipatsanangure mushe. Tikuwadze. Unokuwara. Thomas anotonzi doubting Thomas. But Jesu paakauya, akauya kuna Thomas akati bata. All right. Saka ari kuchibatirei mukomana? Kudhauta ikoko. Okay. Saka ndobva ndaona kuti ndi doubting Thomas kana tichitaura. Kana ari Jesu atoziva kuti Thomas ndiye anoziva evidence yekuti ndakanzi naJoshua ndine mavanga. All right. Okay. Nokuti hatidi kupiwa Jesu asiri. Munoziva kuti vanhu vangu vakafanana nemazuva ayo zvakanyanya. That's why Judas akapiwa mari kuti tiratidze Jesu wacho. Nokuti waigona kutobata ari Peter. All right. Iyo paitobviswa mari kuti tiratidze. Kwete vangu vakafanana. Saka Thomas akati varume takafanana tiri kuvharana panapa. Ini chandoziva chiri mushoko. Zanzi iye aine mavanga ake vanhu vachipora. Saka ndangovheta chete mavanga. Kurati mavanga ievidence iri muscripture. Haisi sign of doubt, isign of standing on scripture. All right. Powerful. Chingwa chakaora chakayambutsa vanhu. Usati pese paipa zvinhu kuti Mwari ndirangarirei. Pamwe pacho itoziva kuti apa ndiri kutorangarirwa. Porofita pachingwa chakaora kuti apa ndorarama chete. Hallelujah. Handizive zviri kunetsa muupenyu hwako. But ndoda kuti uporofite zviri positive. Oh yes. Kuti nekubroka ikoko ndiri kuvaka imba zvakadaro. Oh yes. Nekunetsa kwezvinhu ndichasimuka zvakadaro. Oh yes. Chingwa chakaora bhutsu dzakabvaruka. Ah. As I'm going to possess the land. Oh yes. Thank you, Jesus. Baba inesu baba. Rahabhu haana kuroorwa muJeriko kusvika Israeri yauya. Chaiita kuti asaroorwe aizikanwa kunzi chifeve. Okay. Ufeve uhwu iri problem but ukazvitarisa on the other side wakaita kuti asaroorwe netimu isina basa aroorwe nevanhu vaMwari. All right. Aya! Tadzokororei baba. Dzokai Chaiita nesu. kuti Rahabhu asarooreke chaiva chifeve chinozikanwa muJeriko. Yeah. Saka kuva chifeve iri problem. Mwari vachitoziva kuti akangova chifeve haatorwe netype iri munomu. But ndakamirira kuti atorwe netype iri kubva uko. Saka kune zvimwe zvakanaka so zvekuti zvinokupa uya. Rahabhu munomuziva here? Tomuziva baba. Titsanangurire. Alright. Titsanangurire. Joshua chapter 2 verse 15. Inoti Rahabhu waitogara pamadziro. Her house was on the wall. Yeah. Andikonza song yekuti zidhonga cheJeriko ziyawa kudi kudi. Pane pati yakasara. Uh-huh. Your pass, man of God. Unaro ka Bhaibheri vhura. Your pass. Rahabhu haana kutama pekugara. Akatama mumagariro asiriwo aripa. All right. Dzokererai baba. Aishe. Favor yaRahabhu yakaitika ari pamadziro ipapo. Okay. Ndopaaitogara. Vakatenderera Jeriko rese iri vanhu vachiimba kudii masvingo akawira pasi. Pati yemba yaRahabhu ikasara vakati Joshua akatotuma vanhu chiendai munotora Rahabhu. All right. Takunzwai. Nokuti sungano yaakaita nevanhu vakatumwa naJoshua, covenant yauinayo kuna Kristu inodarika foundations dziri natural. All right. Haana kutama paanga akagara ari ipapo akaita sungano. Oza kune zvimwe zvokuti kuti achitama it's too late. But akatama muunhu usiriwo. Ende musi uyu naiye zvakamushamisa nokuti chinonzi chifeve inyaya yekuti kumba kune kuchiuya varume. But musi wakauya varume ava tu vakapinda mumba make, mambo wemuJeriko, the king of Jericho, ndiye akatuma vanhu kuti endai munodzoka apa muburitse vanhu ava. Kubva rini mambo achifaita chifeve? Yeah. Zvinongotaura kuti zvanga zvauya muupenyu hwake ndezveumambo hwaMwari, saka zvichida mambo wepanyika kuzvirwisa. All right. Havaifanirwa kunetseka kuti pame chifeve mapinda varume. Ndokuti chifeve ka munopinda varume. But musi uyu vakane why? Nokuti panouya zvinochinja upenyu hwako. Mweya tsvina inonetseka mani. Ah! Oh yes. Aiwa ipinde maoko. Pese pavasinga kuti varume vapindireya, vanoziva kuti muri kuita zvisina basa. Pavanoda kuronga zvekuti urarame, vanoti kwava vapindireya. Satani anokunetsa uri rovha, ndiye anokunetsa wapinda basa, unoshandira mahara. Aya. Haapite maoko kuti apa graft ane breakthrough musiyei. Anonokwenya mamwe madhimoni anetsa vanhu vari kugraft. Kuti apa basa ngaashandire mahara. Dhimoni rinokunetsa kuti usaroorwe, ukaroorwa rinonokwenya rinonetsa marriage. Not marriage. Auya kudepartment kwenyu naye. So the more God blesses you, the more you must seek God. Usazorore kuti zvafamba. Nokuti kune mweya iri mulevel yevanhu vari kufambirwa nazvo. All right. People hear me very well. Pamwe pacho Mwari vane iprogram yavari kuita muupenyu hwako. But for the meantime uri kuona sekunge iproblem. Nokuti bhutsu dzatosakara. Uchinamata Mwari anoshamisa. Bhutsu dzasakara. Chinamata Mwari anogona. Chingwa chako, mari yako, business rako raora. But chandinoziva zvine chikonzero. Hallelujah. Inzwa ka Ruth, uyo ari kukuti handigoni kukuroora nokuti ndikakuroora haubereki. Haasiriyo type yako chaiyo. Saka Mwari vatosiya chikonzero ichocho. Wako chaiye Mwari vanobvisa pfungwa yese yekuti zvakambodii zvikambodii. Anotanga haana zvaanoziva. Boaz abvunze zvakawanda kuti kwawamborambirwa first marriage. Ah, kungoti kana akutadza ndiripo. Hakuna nyasha dzakadaro mani. Hallelujah. Osa Ndakati nyasha dzaRuth dzinobhohwa. Nyasha dzinonakidza aitirwa chete, vamwe vakadzitarisa dzinobhohwa. Akamboroorwa uko uku, vanhu vakuita futi kubhidha kumuroora futi, iwe ukasiya ini ndotora. Ama munhu ari kungodzokororwa, vamwe achifamba achingombeya, mumwe achidzokororwa. Unotoona ah, iya rafu manje. Fambai papa. Revu emarevu ndimi. Unoti kwaIsraeri kwavo vasina vasikane mumunda maitoshanda, unonzi naBoazi achitouya munda akatobvunza kuti kwari kumashure kunoti mamwe nevamwe, but vada kungodzokorora one more. Mwari ngaakuwanire nyasha. Yes. Kutoroorwa chaiko une vana vako, kuroorwa chaiko. Tinogamuchira baba. Vasikana variko ivo vanhu vachibhidha kuti ndoenda nawo mai Mose ndovatore. Ayayayayayaya. Mai Mose munoenda zveshuwa. Oya. Vanhu vakatobhidha kuti ndiri kuda mai Mose, vasikana variko. Ah, zvikonzero zvichizivikanwa, but kune nyasha dzinoita overlook every reason. Hallelujah. Hallelujah. Kune nyasha dzinoita sekunge vanhu havachaona kana kuti mukwenya Boasi kuti pauri kutorapa haite mhani, munhu haana basa nazvo, atoshedzera kuti uchingotadza chete atimirira vamwe vasikana ivava mai ivava ukangovasiya ndiri pano. Ende hapana Ruti zvinenge zviri kunyanya kudiwa kwacho, so ndopaona kuti kwaakabva manje kunonzi kuMoabhu. Nzvimbo inonzi Moabhu moinziva here? Inzvimbo yaiwanikwa muarea yakafira Moses. All right. Moses akafa kuMount Nebo. Mount Nebo iri paland inonzi Moab. Saka Moses iloka law ikafa, grace begins. Oh, Saka uyu akabva mumurau wakafa. Saka Bhaibheri rinoti kana munhu ambenge akaroorwa nemurau, murau kana usisipo ndopaanouya kugrace. Saka uyu paari kutomuvha achibva kuMoab, Mwari vada kupa picture church kuti handisi kuzotarisa kuti wakazodii. Nyasha dzinoita overlook your weakness. Pane here akambokomborerwa zvokuti unofunza kuti Mwari wacho asimboona zvauri kuita? Pane kunaka kwaMwari kunovhundutsa, so uchibva mukuita zvisina basa uchiropafadzwa, sonogoshaya kuti asi Mwari wacho asitomboona kana anoona aizvo. Uza pane pekuti unofunga kuti pamwe unopedzisira ufunga kuti pamwe hako ozi metsi dzese, asi breakthrough. Chinopa Jesu kuenda kwaZakeyo, anotoziva kuti Zakeyo mutadzi, but programu yake manje akainga vatadzi, zvekuti vanhu paakati ari kuenda kwaZakeyo hazivi here kuti mutadzi vari kutomuzivisa ndokwaunotofanira kuenda. Maenemies ako hanzwise kuti pese pavari kukurwisa vari kukurwira, nokuti pavari kuti Jesu ari kuenda kwaZakeyo, Zakeyo mutadzi, iyo ndobva abata shuwa kuti saka kwandaenda ndiko chero ko ndo ndakainga. Iyi confirmation, hakusi kumakisa, kutondizivisa kuti mudhara hamusi kurasika, enda ikoko. Boaz kana zvikabuda pachena ukatsanangurwa nemurume wekuti Ruth akazogara 10 years akasaita mwana, ndoyatova confirmation, nokuti Ruth mukadzi ichechi ka. Chechi payange iri kuna Moses ku10 commandments haina kana the fruit of the spirit kana chinhu, haina zvainogona kuita, nokuti law hainakise munhu. Law inenge girazi, ukaenda pagirazi nemadziwa haabvi, unongoziva kuti unawo. All right. All right. Saka uyu kana akamboroorwa for 10 years no mwana, zvinotozikanwa pa10 commandments hapana zvibereko, but munhu akauya munyasha dzaKristu, saka paakatorara paakaroorwa akabva ane mwana, ndonga mudhara akasara kukwenya musoro kuti, "Ah, apa ndarohwa nemetsa." Munhu anobereka kaona wese akambokujamuka achabata musoro kuti but haumana ka. I receive. Ah, sata sadaro haumana. Achakwenya musoro akati pakafamba Satani apapa. Aya. Iye aitonzwa kunge ari kugona, but pane paachakwenya musoro kuti hezvi ndinenge ndine mhepo futi ndandakaramba so. Revu ndimi. Ndinzwei baba. Purogiramu yaJehovha iri muupenyu hwako inogona kushanda nebhutsu dzakabvaruka. Hallelujah. Izvo zvinenge zvisina basa izvo zvakaita kuti vaGibhiyoni vasaine a treaty with Joshua. Vakava rudzi risina kubvira rafaita kuti rive neland kana kuti zvakawanda. Vangonzi haa maava mwedu motongogara pamakagara ipapo. Kuwana land vasina kubvira vataura naMwari but vangosarenda to the move of God iri mune vanhu vaMwari. Havana kuzvirivhesa kuti hayo kana matinyepera nokuti after 3 days vakadiscover these people they are close to us. Mukatomboita meeting mukembe kwezvira kuti ko manje unai vakuru zvamakaita vanhu ava vanogara padhuze nesu vakakupa evidence yezvinhu zvekure. But Joshua is different from other. Une chaanoziva in the spirit. Oh yes. Kuti aiwa ichochi chingwa chakabvaruka ichi. I mean bhutsu dzakabvaruka nechingwa chakaora ichi. Kana vanhu vauya nesungano yaKristu, even vari vekure, the hand of God is not short. Yes. Kureva kuti vanhu ava nyange mukavataura zvakadii, but the covenant yaKristu inovanatsa. Oh yes. Nhema dzavo dzakaita kuti dzakakundwa necovenant yavanga vakaisa. Hallelujah. The Shunammite woman, munhu waMwari aipota achipfuura so achienda kuShunemi. Ndokubva aona kuti munhu ari kupfuura apa munhu waMwari. Unoziva here the Shunammite woman anobvira akumbira munhu waMwari kuti ndoda mwana. Ndiye akanzi aiwa unofanirwa kuva nemwana. Haana kuti aireceive ka, akati munhu waMwari musanyepere muranda wenyu. Oza pane pamwe pekuti unogamuchira ka. But paakanzi uchagore rinouya nenguva ino uchava nemwana, haana kuti I receive man of God. Akati haa munhu washe, ndofunga kana iri tea yamaguta prophet. Hazvina kuipa, tiri kungoitawo hosting. Akati musanyepere muranda wenyu. But akazova nemwana. Oh, Iye yeah. asina kuti I receive. Why, no, anondichallenge apa kudai so. Haana kuona munhu waMwari achiparidza. Zvanzi Elisha waipfuura nepaShunemi. Ndofunga ane kastep kenyasha. Aingoona kastep kacho. Kuti aya mabishop aya. Tinogona kudarikwa nezvimwe zvinhu netumastep uti. Kwaitoendwa naElisha ndakunzwa miracle kana one paaipfuura napo. Kwaaiparidza kana one chandakanzwa paaipfuura napo asingaparidzi. Mwari ngaakutemese mweya. Uregere kudarikwa nezvimwe zvinhu. Ndareceive. Ipapa breakthrough itori meant kuti ive muupenyu hwake. But Mwari vakairegedza sekunge iri kupfuura nepasaiti. Hallelujah. VaGibeon vakagara pasi vakati varume kufighta this move of God is waste of time. We need to surrender and submit to them. Hallelujah. Let's make a plan. So pavakava nepfungwa yesubmission, Mwari akavapa a special plan. Oh, yes. Yekuti vave nechingwa chakaora kwete chiri fresh. Chisingadyike ichocho Mwari ada kushanda nacho. Problem yako ndeyekuti zvinhu zvikaita sekunge asi kufamba mushe unotonzwa kunge pasisina Mwari. I love Peter, Acts chapter 3. Paakasvika paBeautiful Gate, akabuda pachena kuti mari handina. But ane chinhu one chaakaziva kuti mari hapana but Jesu ndinaye. Osapane mari isakunyeperera kuti hausisina Mwari, Mwari ndinaye, inda mari iri shoma. Pamwe pacho udza ushoma hwemari kuti uri shoma hako but Jesu muzhinji. Oh yes. Peter akabuda pachena kuti shamwari mari hapana but Kristu akazara. Ndokunga murume uyu ndodheera akabhoikana nechechi kuti ndavanhu vacho pachechi haana futi. Mabishop acho haana kana mishana. Oh yes. Gamba musi waatoudzwa kunzi nokuti chaanga akagarira apa haisi prayer. Imari anga ane plate yake. Dai aida prayer aipinda muchechi. Saka kuna munhu aizozva ndakaenda mari pano pachechi. Chaakagarira pagedhi apa imari. But dhera akaudzwa kunzi mari hapana, ndo dhera akafamba. Paridzirwa zvausingade but life ifambe. Shumirwa rausingade but usangane naMwari anokuda. Oh yes. Dhera akanzi no money akafamba. Kurati pamwe pacho mari dzauri kupiwa ndosaka zviri kufamba. Pakuda munhu anovharisa yawakagarira okuparidzira inoita kuti uregere kugara but uchifamba. Ah, I believe musi uyu pakaita problem nokuti murume anga atanga kuuya agadzikwa apa kuda kuti vanhu vakambouya vakamboisa mari mupureti saka musi uyu akaita double favor akatanga arova mari obva azofamba. Ah. Mwari ngaakuropafadze. Mwari ngaakukomborere. Ah. Akatanga akiriya mari yese vanhu vazopinda muchechi mari iri muhomwe achifamba sa makuda pakada marikavhari kuti atsano mari yedu ayo ndiro yazara nemari ofamba zvake ndomwe mwari wandoda ini kwete kuti utange kufamba mari isati yapinda ah! tanga wagara mari yako yozara wozopinda nekastepi kekuti yapo mari oh, yako ndokunga akatonotenga business imagine dai akangoti achisvika asvikira napeter ndafara manje Good. That's why Peter na John vakanonoka vaida kuti vanofanira mari. Oh, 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 yes. Ah, dai Peter na John vakasvikira nemunhu hapana chaaibuda nacho aibva angofamba asina mari. Saka ukaona mufundisi anonoka pane nyaya dziri kugadzirwa futi. Yes. Apa topanonoka manje. Ichi chinotikavhira kunonoka ichi. Namanje munhu wamwari wacho asati auya namanje panoda kuitwa mari. Peter kuzouya ake time time mari yazara mupureti. Saka chava nhasi takuitira favor. Handi yapo simuka ufambe. Oh yes. Musi uyu usafungidza kuti vanhu vese vakafara musi uyu. Ndiye chete. Why vaimutakura anga ari mashareholder. Vaiti vasvika kumba muti dziyo ti tsano yedu. Samusi angoshedzera kuti zvavharana. Mwari ngaakukomborere. Hallelujah, receive. Vanotarisira uvaudza kuti zvakavharana naKristu zvavharana. I receive. NaJesu zvavharana. Wangu. Twa. Twa baba. Bhutsu dzakabvaruka. Yeah. Dzine basa. Chingwa chakaora chine basa. Oh, yes. Pane purogiramu iri kutorongwa naJehovha pazvinhu zviri kutonetsa izvezvizvi. Why? Nokuti zvikangoita mushe. Joseph akati kune mumwe musungwa kana wabuda undirangarire. Bible inoti for 2 years munhu haana kurangarira Joseph. Nokuti munhu akangorangarira Joseph plan yaMwari yafa. Why? Nokuti akangorangarirwa chete anobva abuda odzokera kumaraini kwavo. Okay. But anofanirwa kurangarirwa kana mambo vane chiroto. Oh, yes. Nokuti unofanirwa kuita mambo wabuda kwete kuva free and useless. All right. Saka pamwe pacho ngavakukanganwe. Hey. But Mwari wako achiziva program yake. Hey. Usarangarirwe panguva isiriyo. Hey. Munoti revhu remarevhi baba. Kurangarirwa ndina problem nako. Ndine problem ukarangarirwa pa wrong time. All right. Oza pari pamwe pekuti chinamata kuti Mwari nda kurangarirwa. Taura futi kuti panguva yakafanira. All right. Nokuti pamwe pacho unorangarirwa wobva wabuda mujeri woenda kumba kwenyu. Ay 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 ay. But ukarangarirwa mambo varota unoti wabuda worapadzira hope dzamambo wogara pachigaro. All right. Saka kamwe kakukanganwikwa so ndokakurangarirwa. Nokuti kamwe kakurangarirwa so ndokakukanganwikwa. All right. Ngwarira kukurangarirwa panguva isiriyo. Oh yes. Fambai baba. VaGibeon. Yeah. Chingwa chakaora ichi. Mwari haana kukusekai. Anotoziva kuti chikangoramba chiri fresh munobatwa murume padhuze apa sainwa. All right. Chakakonzera varume ava kuti vasaine kusakara sakara kwezvinhu. Okay. Chingwa haisi problem but vati evidence kuora ikoku kwabvira kure. Bhutsu kubvaruka uku kuda kuti vane nguva dzekuti bhutsu dzavo dzaingogara dzichingobvaruka shangu inda zvichingodaro akomana. Yeah. Gamba Mwari akutoziva kuti bhutsu ikabvaruka wapinda. Oh, yes. Chingwa chakaora ichi ndaona wasimuka. Handiziwani kuparidza kwaari. Unonge uchishaya kuti bandonamata but indawa so. Aiwa bhutsu dzakabvaruka hadzinakidzi hadzidadisi hadzipfekeki. Oh, yes. Chingwa chakaora hachidyiki hachinakidze kuva nacho unogona kutorasa. Kuda kuti dzimwe nguva kana vanga vakazvirasa vakaenda kumabhini vakanotora zvakasakara chingwa chakaora. Vakaziva kuti iyi ndo evidence ichatichengeta. Oh, yes. Oh, yes. Problem ndeyekuti unotadza kuita perceive the spirit. Nokuti zvimwe zvinhu zvisiri kufamba izvi Ndokufamba kwacho. Isatani chomubohwa manje. Because unobva waita faith usingafambi manje. So, bo Satani anoda kuti utuke Mwari, urwadziwe, ubhohekane. That's why mukadzi waJob anondichallenge ipapa. Akaenda kuna murume wake zvanzi tukai Mwari mufe. Vakati hakuna mukadzi anosvikira kuva shirikadzi. Kuda kuti mai Job pavakutotipa murume tuka Mwari ufe kune mumwe mufesi. Zvitori pachena. Ah zvoda evidence here. Ayayayayayayaya. Ah zvoita rekungoda ungofirwa ngoda usa. Tatete ngaafe zvinoita. Amene aitomubhilivhisa kuti ngazvife. Zvaora izvi. Gamba yaJobho haipereri pamaronda. Yeah. I love song, pane song yekuti Jobho aikwenya. Ipati imwe yavakaimba haisi yese. Akazomira. All right. Sure. Vakaimba iri panobhohwa chete. Panorwadza ndopavakaimba. Pane imwe pati yekuti akazorikavha. Ucharikavha iwe. Pati yavari kuimba iyi haisi the end. Oh, yes. Pati yavari kutaura nezvayo yemaronda ekuora. Oh, yes. Mwari vane purogiramu iri pamberi apo. Oh, yes. Ah, wazani icho Satan chine research chakati kuna Mwari. Job anokunamatai nokuti mune zvamakamupa. Zvana Mwari ha zvandakamupa haisi problem inonozvida nazvo. Pane zvese zvakapiwa Job Satan akabata ndokubva asiya mai Job. Kuda kuti Satan akaita research kuti zvimwe akapiwa naMwari but mukadzi akatsvaga ega. Ipapa, ipapa, ipapa. Makaipa, makaipa. Kuti heavy ndo kuti mudhara. Makaipa, makaipa. Kwadi yuti ndozvainoita. Vanhu vadanana uya kuna mufundisi ndinzwirei kuna Mwari kuti ndiye muchidanana. Mwari akati aiwa ungamurege. Kunangoti baba simbisai nyaya. Ah, ko iyo program yekuti Mwari atsvagire vanhu mukadzi vakaivharisawo anyway. Nekuti vakapiwa mhosva naAdhamu. Adhamu akati kuna Mwari mukadzi wamakandipa. Kureva kuti haasi kushora mukadzi. Atoti munongotipawo zvisina basa imi ndi mukadzi wamakandipa. Mwari akati kubva nhasi unotsvaga wega. Yeah. Ah, tsvaga wega. Dai tichitongopiwa kaizvezvi. Unomuka munhu ari pasaidha. Hey. Hey. Adhamu wo futi. People hear me very well. Pati yaJob yemaronda haisi nyaya. It's a passing stage. Oh yes. Mwari ane program yakakunakira but for the meantime muchibuda muEgypt, Egypt haisheye border neCanaan. Pane chinonzi gwenga chiri pakati apo. Oh yes. Gwenga zvireva kuti hamuna Mwari. Zvinoreva kuti munaye but hamusati masvika. Okay, okay. Inda Mwari vakatrusta kuisa gwenga pakati vasina kungotiti from Egypt toti Canaan. Mugwenga ndomune better understanding yekuziva kuti nyaya haisi yepromised land. Nyaya ndeye the one promising the land. Nekuti even tisiri mupromised land hatina kurara nenzara. So trust yako hauzoisa pazvinhu, unoisa pamuridzi wezvinhu. Oh yes. Iro gwenga racho harina kubvira rambova gwenga kwavari. Igwenga senyaya. Mugwenga ka mungati everyday chingwa. Iwe utogara padhuze nebhekari hausi kuchirova. Mugwenga daily. Ah. Ministry yaMoses, saka Moses akava favorite yevanhu. Aingobata mic kuma 10%. Kuchingwa, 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 kuchingwa. Kuma 3 obata mic. Kunyama zvuta, kunyama zvuta. Unozoona kuti aya ndo mapastor manje aya. Ndo mapapa anongodeclare nyama. Ai! Fambai baba. Mwari pavanozoti Joshua imbonditorera vanhu ava. Joshua haana kumira mushe. Vanhu vakunetsa panhau. Joshua akangonomira pamberi panhu zvikanzi, varume, kana musingade inini namadhamu nevana topinda. Vanhu vanotaura kuti uyu mufundisi haana kudanwa uyu. Haana kana tsitsi nevanhu kana moyo nevanhu haana. Ada topinda Kenani namadhamu wake nevana sure. Munonzi Revhi baba. People hear me very well. Pfungwa yaMwari pavaGibhiyoni ndeyekuti vanhu vamboona kuti hazvisi zvese zvakanaka zvinoita kuti unakirwe neupenyu. Zvimwe zvacho zvakangoipa ipa so umbowo hune chekuita neremangwana rako rakakunakira. Kurati pane vari kutorasiswa nebhutsu dzakasakana. Ruth iyo yekuti 10 years zvisina kubvira vaita mwana iyi inoita kuti vamwe tsano vasiriwo Boaz vakusiye. Ende kana vakusiya, nokuti ukangonzi wakamboita mwana havakusiyi. Sa iyo iproblem yako iyi ndo a stepping stone to the right person. Bhuku rako iri, Bible iri, Mwari haana kutanga zvinhu zviri right, ndiye akatotanga kuti zvive right. Genesis 1, nyika yanga ine rima isina kana shape, iri empty. Mwari ndokubva watanga. Havatangi kana zviri right, zvinovadzvanyirira umwari hwavo. Ayo vanotoda zvapasina pasina, panonzi hapana iripo ndonotamba taakutanga. Oh yes. Unoziva here kuti Mwari hauna kutanga vasika munhu mupenyu? Rangu Bible rinoti Mwari vasika munhu and he breathed into man and man became a living soul. Zvoreva kuti asikwa he was a dead soul. Mwari vakatotanga nechitunha ipapa, akangouraura ndopauda kutangira ipapa vakafa ipapa. Aya. Vakafemera munhu, munhu ndokubva ava a living being. Kuda kuti asati afemerwa, Mwari vakatanga kugadzira chitunha. Saka vanotokuratidza kuti pazvinongonzi zvafa pakuda the spirit of God. Oh yes. People hear me very well. Zvimwe zvinhu zvisiri kuita mushe izvi kaprogramu kaJehovha. Nokuti zvikangoita mushe unoenda pasiripo. Chingwa chikasaura izvi, Joshua asi kuzosaina. Bhutsu dzikasabvaruka haabvume kuti kwabviwa kure. Mikombe yewaini ikasabvaruka bvaruka haatende kuti kwabviwa. Saka tichakupa evidence yekuti kwabviwa kure. Mwari vanoita temper around nezvinhu zvamunotrusta. Bread ndo yanga itori staple food yavo mazuva iwaya. Saka Mwari vabva vabata kustaple food. Unodisa ndo zvakaoreswa. Mwari achitoziva kuti pakuora ipapa apa pane nyaya dzati kutofikisa mukuora imomo. Okay. Okay. Nhamo yatinayo ndeyekungofungidzira kuti aiwa ukaona zvaora so namata, tsvaga Mwari zvinhu zviite mushe. Mwari aitoziva kuti apa zvikangoita mushe hazviite mushe. Ndamboudza vanhu chechi kwedu kuti zvinhu zvikanaka dzimwe nguva hazvikunakiri. Oh, zvinhu zvikanaka haasi munhu wese anakirwa nazvo. Okay. Izvozvi munguva yatiri kune munhu ari kuitirwa mushe. Pese paunotenga mitsipa yehuku, huku isaine kuti huku yacho yanga iriko. Ndikutaurira yakatodyiwa muwiki rinori huku iyo. Paukatotenga gumbo paya isaine kuti huku yacho yanga iriko. Oh yeah. Oh yeah. Evidence yakaita se ukangoona paine mazondo, mombe yacho yakatofa. All right. Kune vakatora chimutumbi, ukatora gumbo. Sangwarira kuti paunoda kuti zvinake pamwe hazvikunakira. Iwewe iva naMwari akanaka munguva dzese. Thank you, Jesus. Ndiye bedzi ane ability yekuti even chingwa chikaora zvako zvinoita. Hallelujah. Hallelujah. Samson, Mwari vafunga kusapota ministry yake, vakaregedzera shumba ikanodzvova against him. Aiona ndokubva aenda akanoibvarura. Mangwana akupfuura nepo akaona muine uchi. Shumba kana yauya inouya kuzokudya, but this time yakauya kuti azodya. Dzimwe shumba idzi ndaona wadya. Hallelujah. I receive. Shumba iproblem. Ah. Ikadyowa unofanira kutiza, but Samson paakaifesa akaibva, Bible rinoti akupfuura mangwana ikanditsanangure Samson. Fambai baba. Samson hanzi munaziri waJehovha. Saka uchaona mabattles aSamson yes aifight ari one because anorepresenta Christ, Jesus of Nazareth. Uyu ainzi munaziri waJehovha, aNazarite. Unoti anofighta like Christ as one. Saka paakasvika hanzi mumunda yemizambiringa, mumunda wekuTimna mumuzambiringa, Jesu anoti I'm the true vine. Ndiye muzambiringa wezvokwadi. So paakasvika munda wemuzambiringa, paakasvika muna Kristu, kune shumba yakauya, nokuti Jesus is the Lion of the tribe of Judah. Shumba payakauya, paakaibata akaibvarura, zvinongoreva kuti paari kubvarura Jesus the word, shoko raMwari iOld neNew Testament, paari kuvhura shoko, Jeremiah anobva ati pandakaridya ndakanzwa sekunge uchi. Zita renyu munonzi Revhu wemaRevhu. Chechi ndinzwa imwe shumba iri kudzvova, ndaona wadya. Oh yes. Iyi shumba yauya kuti uzodya. Oh yes. Kana uri murwendo rwaKristu, ndaona shumba dzinoita kuti udye, kwete dzinokudya. I receive. Kana uchinamata Mwari mupenyu, ndaona shumba dzinoita kuti udye, kwete dzikudye. I receive. Iyi challenge ndaona wanyatsoivhura mushoko raMwari ukadya. Oh yes. Ndaona favour yako yakapfekerwa mushumba iri kudzvova geresi. Oh yes. Payakatabaha. Handi ndikabhutsu kakanaka katiri kuda, mari yacho haisi kukwana, ndikuramba ndichipfeka iyoyi. Iyo iri kuita kuti vamwe tsano vakusiye nokuti havasiriwo. Baba, marriage ikagadzirwa kubva kubhutsu, haungainzwisise. Hallelujah. Fambai ipapo peshangwa. Osati munhu anenge atapirwa neuza kuti but bhutsu yacho, ah. Gamba Mwari otoziva kuti ndikangosota bhutsu hachimutorechi. Mwari waunonamata anewe ende mupenyu ende akatendeka. Yes, man of Chingwa God. kana chikaora, Habhakuku anoti kana matanga mombe dzikatoshayikwa ikoko, kana mizambiringa ikasatungira maruva, but andinoziva mukuru ari pachigaro chake akatendeka. Kana mizambiringa ikasatungira maruva, chandinongoziva, Oh yes. enda kuna Mwari akatendeka. Oh yes. My father, my father. Zimbabwe ikasanaka, but chandinoziva, Mwari akanaka. Hallelujah. Ende hakuna testimony inonakidza kuti zvinoitika munzvimbo izi zvisingafanirwi kuitika. Isign yekuti zvaitwa naMwari. Hallelujah. Ukaona zvaitika muenvironment yasingatariswi kuti zvinoitika, icredit ndeyaJehovha. Oh yes. Moses haagone kutaura, but Mwari kana vakuda spokesman, Moses. All right. Ende iye akatoti handigone kutaura, Mwari avati receive your healing, vanoti go. Why? Nokuti Mwari arikuti ukataura vanhu vakabuda. Hazviite kuti uboaste kuti ndakataura, vanongoti anewe iwewe. Aya. Saka kusataura kwange ikoku kunoita kuti vanhu vazobuda ende vabate shuwa kuti ndiMwari ati Moses. Thank you. Saka havapedza vakada kutaura, hatingabude nava, but Mwari akati iye asingataure inotaura. Oh yes. Second Kings chapter 7 verse 7, the four lepers vanga vaine problem, vaine nzara, vane leprosy. Pavakatanga kufamba, Mwari haana kuvapa speed kana power. Zvanzi Mwari akaita kuti vaSyria vanzwe a sound kuita sekunge kuri kuya machariots of Egypt. Uri kuona ni pamwe pacho Mwari anewe, but haana iwewe, anawo, hauna mbopinzwa. Padzokorerei baba, tarasika, patisiya kumashure. Mwari ari kufamba nevaSyria, ari kukonzera noise, but vaSyria havanzwa noise yacho. VaIsraeri, the four lepers, havasi kunzwa noise. Ari kunzwa noise kunge machariots vaSyria, yeti ana Mwari ndiye asina Mwari. Vasina Mwari ndo vari kunzwa Mwari. Zvanoti Mwari akatova newe, haave newe. All right. One more time. Dzokererai one more time. One more Jesu time. paanoti Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyirei, inyaya yekuti haana kusiyiwa. All right. Nokuti vakaramba vainewe haufe, iwe wakauya kuzofa. Saka kuti zvaukainga zviite, vanokusiya nokuti vanewe. Mapedza nesu baba. Mapedza kunamata. Mapedza kunamata. Pamwe pacho kushaya kuti Mwari wacho handisi kuvaona, havasi kumira neni. Vari kumira newe saka usiri kuvaona, vanewe. But presence hausi kuiona. But uchaona maresults. Ukada kuziva kuti Mwari vanewe, ukasangana nevamwe vanhu vakaona navo kudhara, unonzwa vachikubvunza kuti yes ndiwe uchiri mupenyu. Isaine kuti palist yevanhu vaifanirwa kufa dai uripo. Ipapo utozivisa kuti una Mwari wako. Yes. Ndiwe. The four lepers vaitofamba zvishoma shoma, but vaina Mwari muzhinji. Uku kuri kunzwiwa machariots, but vanhu vacho vari kunzi machariots so havana kana power. So pamwe pacho Mwari havakupe power, vanokupa maresults usina power. Havakupe speed, vanonopa enemy yako speed yekuti ikasike kutiza, iwe usvika wako ifamba mishana mishana. Kubva rini masoja achitiza sound? Vakangonzwa sound vakatiza. Vanhu vari well trained, vafanira kuona chiri kuuya chii, but vangoti akumana sound iyi panofa munhu. Rangu vakati faith comes by hearing. Vakupiwa faith my enemies. Hey! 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 Enemy ndo yaane faith yekuti zvako zviite. Because ndo ichamhanya nefaith. Vakanzwa. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Vari kukonzera sound neMwari. Vari kunzwa sound maSyrian soldiers. Ndokubva vava nefaith. Vasina chavaona. Ndokubva vatanga kutiza. Saka pamwe pacho hauna faith. Enemy yako ndo yakapiwa faith kuti zvako zviite. Oh yes. I'm sure I'm about to close. VaGibeon land yavakawana, vanga vasina a right to that land, but vakapiwa wisdom not to fight the move of God. Ipapo chechi tipone uye tikure. Kune zvinhu zvinogona kuitwa naMwari munyika, ukasazvifarira hamenawo, ndiye ari kuita, ende zvinogona kubhenefita iwewe. Ukasubmita to the move of God, unotowanawo land, nokuti land yamakagara yakatopiwa vanhu kudhara naMwari. Saka mukatoda kuvafaita, munotongodzingwa kotorwa. Saka chamungatoita kuti mutovawo nechikamu chenyu is to submit. Oh yes. And the same grace nekuti vakapiwa land, nemiwo matopiwa in submission. Hallelujah. Usashayiwe chakapiwa varanda vaMwari panzvimbo ino chiregere kufula muupenyu wako. Hallelujah. Ichoisiyo hapana. Mwari pavakaenda kuvaGibheni vakati, "Nemi oda kukupai land." Mwari vakangoti, "Miisraeri matora land, but wese anosubmita kwamuri anotorera mamuri." Amwati, "But ndositsvagira Mwari vangu, ndotora kuna Mwari vangu." Zvimwe zvacho hazvisiko sure. Indakakura ndichiudzwa kunzi kana uina Mwari wakwana nezvese. Ndakati alright. Vakazoverenga Genesis, Mwari vasika Adhamu, vakauya vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vari two, ivo naAdhamu. Mwari ndokubva kuti hazvina kunaka. Hapana Satani, but patoshata. Iwe uina Mwari, wonzwa Mwari achiti, "But hazvisi bhoo." Chaipa chiko ishe? Pari kuda mumwe munhu, kwete umwe Mwari. Aiwa, pana Mwari uri right, but washota munhu una Mwari. Why? Nokuti zvimwe zvaunganzi naMwari zvichaitika mauri even uina Mwari hazviite. Be fruitful, multiply, zvinoda mukadzi, kwete Mwari. Oh yes. Oh yes. So that une zvimwe zvaunoti dai Mwari vandiitira, dai vandipa, zvine vamwe vanhu. Oh yes. Vanhu chaivo vanotofamba sevane zvinhu zvavo samwari. But Mwari anozviisirei mune munhu kana zviri zvangu ane kundipa? Mwari havana kuzviisa kumunhu kuti unamate munhu. Mwari vakazviisa mumunhu nokuti ukasubmita kune umwe munhu, uri kuzadzikisa submission iri mushoko raMwari. Hallelujah. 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 Unoziva here kuti Jesu dai asina kubvira apinda chechi yaJohani, ministry yake inga isingafani? Why? Nokuti paakaenda kuchechi yaJohani yekurenje kuJorodhani, achingobhabhatidzwa, denga ndokubva ravhurika. Denga raitoitaimira kuti anopinda rini kwaJohani. All right. Akasapinda kwaJohani. Johani anoopareta asina mweya mukomana. Mweya mutsvene akauya pamusoro paJesu ari paJohani. Usadherere chechi yaJohani ine denga. Haya! Iye Johani ari munhu, Jesu ari Mwari akabva kudenga. Denga rakanyima mumwe waro nokuti mumwe wacho asati aenda kumunhu. Bhaibheri rangu rinoti mweya mutsvene achingobhabhatidzwa so zva mweya mutsvene ndokubva aburuka senjiva. Ipa panondinakidza senjiva. Kwete kuti injiva iyo. Senjiva. Yes. Ah, ikaka nai kakuziva. Kadambobatwa ikaka. Aish. Baba aimbondinetsa kuti indava achiuya senjiva shiri dzakawanda. Indava senjiva. Ndoona kuti drama racho harina kutangira ipapa. Okay. Uh-uh. Jesu achibuda mumvura mweya mutsvene ndokubva auya senjiva. Ndikaenda kuOld Testament areka mvura yapera areka mvura yapera kune njiva yakatumwa ikadzoka yakaruma kamuti kemuorifi saka mweya mutsvene paari kuya senjiva pana jesu iri kuya kuzoruma munhu achaenda padanda remuti muchinjiko nokuti ukazvitarisa noa paakatuma njiva yakaenda ikadzoka akaituma kechitu haina kudzoka saka iti ndaa njiva yafanana negunguwo kuti hazvina kudzoka ndikazodiscover kuti njiva haingadzokere padrama ichadzoka paoriginal ark because Jesu ndiye areka yekuti ukapinda maari unopona. Oh yes. Ita kuti ha. Aya. Vanhu havadi kuenda kumba. Ukatedzera unoparara pano. Ndokumbira tisumuke. Oh yes. Ndoda kudeclare muupenyu hwako. Wakabatwa serudzi rekuGibhiyoni. But uchava neland semuIsraeri. Oh yes. Wakaberekwa kurudzi rwemaGibhiyoni. Hamuna promise land yamakapromiswa. But uchagara promised land usina promise. I receive. Why? Nekuti une humility towards the move of God. I receive. Mutsvene wakatendeka vezvirinzi. Father, I decree and I declare. Oh yes. Under this anointing of this house. Oh yes. Chamakadyara muvaranda venyu. Baba vaGibeon vari pano. Oh yes. Vanga vasiri paprogram yeland. Asi nekuda kwekuti they've come and submit Oh yes. to the anointing of this house. Oh yes. SevaGibeon vakauya mutende raIsraeri vakawana naiwo a land. Baba chese chamakadyara muvaranda venyu chavanofanira kugoverana nekereke yavo muzuva ranhasi. Oh yes. I release grace and favor. I receive. Ndiri kutaura the land, the land, the land. Baba dzimba michato zvese zvavanosvira muupenyu. Oh yes. Nyasha dzamakadyara muvaranda venyu vaGibhiyoni muzuva ranhasi Oh yes. vachapupura kuti bhutsu padzaibvaruka ndichisevha paCitadel. Oh yes. Mwari vaigadzira imba yangu. Oh yes. Chingwa pachakaora ndichiita zvaMwari paCitadel. Oh yes. Ndaigadzira evidence. Oh yes. Baba ndiri kunamata kuvanhu vechi vari mutende rino. As they serve and submit to this grace. Oh yes. Baba ndataura kuririswa kwefevha. Yabasatakanabosha. Ritatalaboshikata. I release grace. I release grace and I release favor. Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. VaGibhiyoni vasingatarirwe kuti vangava dzimba ndiri kutaura nyasha tende rino. Oh yes. Ngavakorerwe manero anhasi. Ngavapihwe manero anhasi. Yes. Vari Father, pakatalabosharikadaya reketeteteleboshiata baba ndiri kutaura nyasha Oh ndiri yes. kutaura nyasha ndiri kutaura nyasha dzamakapa vaGibhiyoni ndiri kutaura nyasha dzamakapa vaGibhiyoni ndiri kutaura nyasha dzamakapa VaGibeon. Oh, yes. Ndiri kutaura nyasha. Vasingakodzere kuva nedzimba, vasingakodzere Oh, yes. kuvaka, vasingakodzere baba, ngavawanirwe nyasha. Oh, yes. As they submit to this grace, as they submit to this anointing, Oh, yes. VaGibeon ngavarangarirwe. Oh, yes. VaGibeon ngavarangarirwe. Oh, yes. VaGibeon ngavarangarirwe. Oh, yes. Vasina kufanira ngavafanizwe. Ndataura nyasha. Mwari waApostle Oh, yes. ndinotaura nyasha dzamakadyara pavanhu venyu. Vasina kufanira ngavagamuchirwe. Oh, yes. Vasina kufanira ngavagamuchirwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I decree and I declare. As they submit to the grace of this house, sinobvira zvaitika kudhare kwake, nyasha dzaSeptember uno Mwari ngadzibate muupenyu hwake. I receive. Mibato inoshamisa muguta I receive. inobva pamuri Jehovha. I receive. Sinobvira zvaitwa nevaGibeon. I receive. Mamwe marudzi ese ngazvitangire paari, I receive. tangire pavari, ngazvitangire pavari. I receive. Nezita raJesu, nezita raJesu. I receive. Gamuchira feva, gamuchira feva. I receive. Kuzodza, gamuchira feva. Nezita raJesu. I receive. Nezita raJesu, nezita raJesu. Gamuchira feva. I receive. Gamuchira feva, gamuchira feva. Rakatabosha. Yeketeleboshiata. Yeketeleboshiande. Mantabalakadikatalaso. Yeketeborakadikasa. Yambabalanderekoto. Receive the blessing. Serakipioni Mwari. Ngawawanirei. Ngawawane ngawane simba. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Baba, I release grace and I release favor. Ndiri kutaura nyasha. Ndiri kutaura favor. Ndiri kutaura nyasha. Tinobvira zvaitika kudzidzana kwako. Ngazvitangire paari Mwari. Mwari une nyasha mutenderiko. Muchena ngaunganidza vanhu vake nechikonzero. Ndiri kutaura nyasha. Ndiri kutaura favor. Zvamakaitira vaGibeon. Zvamakaitira vaGibeon Mwari. Zvamakaitira vaGibeon. Mwari wezuro nhasi namangwana. Zvamakaitira vaGibeon. Ndiri nyasha mutenderiko. Zvamakaitira vaGibeon Baba. Ngazviitike muupenyu hwako. Zvamakaitira vaGibeon Jehovha. Ngazviitike mutenderiko muzuva ranhasi. Zvamakaitira vaGibeon Baba. Nezita raJesu. Rakatarabosha. Rikakakasikatayande. Reketeleboshiata. Marikatabarasakata. Yeteteleboshiande. Ripepesalikatayato. Rakatarabosha. Rikakasakatayekete. Yeteleboshiata. Zvakaitira vaGibeoni Baba. Zvakaitira vaGibeoni Jehovha. Zvinobvisa vanhu vasingakodzeri. Nyasha dzenyu dzinoshamisa. Zvamakaitira vaGibeoni Baba. Vasingakodzeri Jehovha. Makaona nyasha. Makaona nyasha. Makaona nyasha. VaGibeoni Baba. Makaona nyasha. Rikatabosa. Reketeleboshiata. Mantabareke. Sentabaratiasa. Reketelebosha. Mantatanabosa. Reketeleboshiketa. Rakiatabalikatayaso. Reketeleboshiata. Zvamakaitira vaGibeoni Baba. Zvamakaitira vaGibeoni mutsvene. Vasingakodzeri. Makawanira nyasha. Ngazvitangirawo muupenyu hwake. Ngazvitangirawo paupenyu hwake. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka. Papashalabosha. Ritatalaboshiata. Yeketelebosha likade. Makabalako. Yeketeleboshiata. Reketelebosha. Matabalandelakoshiata. Siketa. Metabalado. Nyasha. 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 Zvamakapera izvozvi Vasingakodzeri. Makaverengerwa mutsvene. Vanhu ngavaverengerwa mutende ino. Mutsvene wakatendeka wazuro nhasi namangwana. Vakavarangarira vaGibhiyoni baba. Vakava nepekugara. Mamwe marudzi akashaiwa pekugara asi vaGibhiyoni vakawanira favour. Baba ndiri kunamata. Baba ndiri kunamata. Baba ndiri kunamata. Favour inobva kwamuri. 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 Favour inobva kwamuri manera. Favour inobva kwamuri baba. Zvisina kubvira zvaitirwa vanhu. Ngazvitangire pavari vana venyu. Zvisina kubvira zvaonekwa kudzinza rekwake. Ngazvitangirewo pavari baba. Makarangarira vaGibhiyoni. Makarangarira vaGibhiyoni baba. Ndiri kutaura favour. Ndiri kutaura nyasha. Ngavarangarirwe Jesu. Ngavarangarirwe. Raise your hand to the Father, I decree and I declare. Mwari wakarangarira vaGibhiyoni. Vakava nepekugara. Oh, yes. Mukuona kwazvo nehondo dziriko nezvinonetsa. Vakashanda nyangwe nechingwa chakaora nebhutsu dzakabvaruka. Oh, yes. Chese chisiri kufamba chakabvaruka. Chese chinoita sechakaora muupenyu hwake. Ndiri kutaura zita rinonzi zita raJesu. Oh, Ndiri yes. kutaura Jesu Kristu anoshamisa. Oh, yes. Wese akaronga zvakaora muupenyu hwake. Oh, yes. You can turn it for good. Oh, yes. Baba, I decree and I declare. Yes. Nyasha dzamakaisa mutende rino nevaranda venyu. Oh, yes. Manera anhasi. Receive the fire. I receive. Receive the fire. I receive. Receive the fire. I Receive receive. the blessing. I Receive receive. the favor. I In receive. the name of Jesus. I In receive. the name of Jesus. I receive. Every demonic plan. Isingade kuti uve nepekugara. Jesus. Mwari akarangarira vaGibhiyoni. Every demonic plan. Oh, yes. Isingade kuti uve neinonzi imba yako. Yes. Every demonic plan. Yes. Isingade kuti uve neinonzi murume wako. Yes. Ndiri kudenha nyasha dzedenga mutenda. Oh, yes. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Oh, yes. Eketebosha, Brana Kayada, Rika Tayatana Bosha, Roteke Palika Kasa, La papaya kabebebebosha. Reketebosha, Rekebebebosiriyabaha. Mante rekebebebosha takababayabaha. Iketelebebosha takayabababaosha. Rakatebebebeyandarabadiya. Ridibosha katabababayanda. Rapapabayarabadia haza. Iketerebedia kalabanderebosha. Rakapapayandarakadeya. Come on, somebody pray. Rapapayandarabadiya. Rekebebebebosha tayamande. Rapatekedeyase. Liberakasukututuyabaha. Irabababosha. And the anointing of this house to be upon the choir. As they sing, Lord, I release the fire in the mighty name of Jesus. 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 And that this anointing of this house. Baba ndiri kutaura nyasha. Zvinobvira zvaitika mumhuri yekwavo. Oh, yes. Zvinobvira zvaitika mumadzinza ekwavo. Oh, yes. Baba zviwaniswe nemi Mwari. Baba ndiri kutaura favour nezita raJesu. You are the same yesterday, today, and forever. VaGibhiyoni Mwari vasina simba vakavapa wisdom, Oh, yes. mukavapa kunzwisisa to submit to the power of God. Vakava neland. Thank you. Baba chese chamakadyara muvaranda venyu patende rino munzvimbo ino. Oh, yes. Ngatiflowe kukereke. Ngatiflowe kune vanhu vanonzi havafanirwi havana kukodzera. VaGibhiyoni vasina simba ngavavake dzimba. Yes. Ngavave neland. Ngavaitirwe favour. Ngavasina kubvira zvaitika kumadzinza ekwavo. Ngazvitangire pavari. Yes. Nokuti mune nyasha dzamakadurura mutende rino. I receive. Tinoda mbiri yose kwamuri muzita raJesu. Amen. God bless you people. Hakuna kuromba zvinowanikwa zviri patende paUTH ground.